Nokukwazisai hama dzinodiwa kufara kusangana nemi zvekare nhasi nderimwe zuva sekuvimbisa kwandikaita nezuro kuti aiwa tichakupai nhau yekuEPWORTH zvizere ndoyatakunzirai kuti munyatsonzwisisa kuti chii chakaitika zvakafamba sei. Rangu zita ndinonzi Tando Class, ndina Chihera. Chihera unjani? Ngiyaphila unjani soko? Ngisipilele mina. Okay, nxa uphilile hayi kuyabonga. Ya kodwa kunzima emhlabeni. Zvakaoma. Kulanzi kulamaginqi gona. Ngiyalibingelela mahlabezulu, sesihlangene phela kolunye uhlelo lapha sinika i-update njengoba kade silitshelile njengoba usoko kade litshela ukuthi sizalinika indaba ngokugcweleyo namhlanje. Siphendukile phela sizolinika indaba yase-EPWORTH lapho kudubuke khona idamu lakhukhula abantu. Ngathi lo umuntu awekuthi akukayazwisiseki kodwa kukhukhule kakhulu izilimo kade ziseduzane ledamu lavala imigwaqo kanye lama-bridge. So namhlanje sizolinika indaba yangikhona ukuthi lizizwele ngokugcweleyo ukuthi yini okwenzakaleyo. Reke tisakuphedzera inguva asi senguva dzose don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Tangoti tichibva kumbaida kunogeza kudhamu sezvishwali tikabva tangonzwa na mama mai achibva kuchechi kwa dhamu rarambi kuti vapikisa mama ai kuti hazvisizo tikabva taramba chinda kuda asvika mudzimba sotooneka dhamu rapajuka pai kwakachara musoroko saka zvino nekuchinji chakonzeresa ikoko but I suppose vanhu vanochera majecha nechinji but tangowa ruma luchinzi kune machina kuda mvura dzasangana ikabva yabhesta saka alright zviri kunzi madam aputika mangani 1 iri kana kuti suppose 1 kwakachara sokunzwa kwataita alright takakamboputika here kumashure aiwa risateza ino saka vanhu vari kunzi vayeredzwa vangani ndikungonzwa rumali kuti kwai pamatombo apa pamusoro hapana munhu mai vayeredzwa vanga vachidii zvekuchechi murwizi vaenda vakasiya chimwana chechi ndangoona vanhu vari kumhiri kwacho vamwe vari kumhiri saka ndonga kuti havatadzwa kubatirana vanhu ndivo here vega mai vayeredzwa that's much I can't tell but I suppose there are many, there are so many. Asi ndeke kutanga here zvinhu izvi zvichiitika kunoko as I know ndozvokutanga asi pane here zvamungadawo kuti zvigadziriswe senzvimbo ino ndofunga ndaona dzimba dzapindwa nemvura right as a normally imba inonzi kuda amene kuti how many meters away from the river sezvatinongonza that much I can't tell kuti taiso somunhu unorarama munhu anogona kungozovakira panenge wana kuti agare but zvinofana kungovawo kana 200 meters or 300 meters away from the river because izvi zvinhu zvanzi zvaitika nguvai roughly kwanza tanga ma 12 if I'm not mistaken 10 11 o'clock should I say yeah so kuda se damu kara best akarobuda re pressure rokukwazisa mhuri yeZimbabwe isusu tinogara padhuze nepanapa dzimba dzepanapa padhuze nemerwesi tazongona vana vacho vachimhanya vachiti mvura zvaita kuri kuvawo tamhanya tese tikauyawo tefunga pese apa matombo ese yanga asingaoneke nemvura tazongonzwa kuti kune dhemu raputika kumusoro kwemba nemapostori anga ari panapa vachijorodhana vamwe vachona vachiri pamusoro apa vakatirepwa pamusoro apo vatadzana kuti imwe mvura yatenderana nekuseri imwe ikauya nepapapo asi pana amai vayeredzwa nemvura saka paita mukomana umwe wataona haanga ari brave mukomana yeye ambotraya kuti agamuchire nekukoko apinda mvura but avatadza nekuti vabva vanyura pasi saka izvozvo hatisi kuziva kuti pavayeredzwa vari papi izvozvo asi tiri kunzwa mapostori ayapapa kunzi kwasiyiwa mwana aripo ipapapo anga akaberekwa saka amai ivavo ndo imwe incident yaitika kunoko yekuti takashaya vaenda nemvura pese panga pakavharika pese apa inge iri mvura toya kumusoro dzimba dziri kumusoroko dzese dzakazara mvura izvozvo vanhu vanga vachitorwisa kuti vaburise zvinhu mudzimba zvinhu zvese zviri mumvura mvura iyi yangweri kana yauya hapana anga achiziva vanhu vange vachiwacha panapa paseri paruwara apo madhishi magumbeze mbatya dzavo dzese dzaenda nemvura izvi zvaitika kunguvai ndingangoti from now panenge paane almost 4 hours 4 to 3 hours from now asi sekufunga kwenyu mai madzimai ndo here vega vanyura kana kuti pane vamwe
Kufunga kwangu kune vanhu vakawanda vatirepwa nemvura iyoyi. Nekuti muri kuona zvakaita pamapopo mapo. Pane mapako ari pasi apo. Pane vanhu vanotopota vachipinda ipapo vachinorara ipapo vachiita sei ipapo. Vanogona kungovabatwa nemvura iyoyo. Wozi mvura yangu iri kana yauya. Mapostori anga chinamata angari mubako kana kuti vangu vari kunze kwebako uye havana kuona here kuti mvura yakuuya. Vengi vari kunze kwebako. But vangu iri kana vaona mvura bhozi yenge ine speed yakanyanyisa. Saka vamwe vatiza vachienda kumusoro, vamwe vakatiza vachiuya kumhiri yekunoku. Saka vaenda apo ndo vabva vatirepwa. Umwe mukadzi wacho naye ndiye abva azoendeswa nemvura yeye. Asi vambotiraya kuti vamubatsire vachimbokanda gemenzi kuti abate jira kuti asatadza kuribata jira rake. Saisi patazomhanyawo tichidzika apo kuti tinodai anga yatopfudzwa remvura atoenda zasi. Saka uko kwacho kwanofungidzira kuti ndokwaenda hapana vachivaedza kumutsvaga here? Tatomboteera tikanosvika kubhiriji zasi uko, asi mvura inenge yakawandisa zvokuti kuzasi kwaina kune dhemu hombe. Saka mvura zhinji yese iri kuenda kunopinda mudhemu iroro. Tisingaziwo zvaitika kuzasi uku nokuti kuzasi uku kune mukovamo ibhizi river. Nokuti vanhu vanowacha vachidi imomo. Saka kune disaster futi yatikufungidzira kuti kwaitika. Hatifunga kuti ndiye chete hwanya, hatikutotarisira kuti kune vanhu vakawanda vaendeswa nemvura iyoyo. Hapana here vangu vati vauya tingati vemutemo kana masea divers kuti vabatsiridze panyaya iyi? So far pane kuma 3 hours 4 hours tanga hatisati tasangana navo, hatisina kuvaona. Kunyanya kusaidhire kwedu kunoku hatisati tavaona. Dhemu riri kunzi Raputika nderekupi? Pane panomainwa nemaChina apo. Saka kune kuri kunzi kune dhemu rine cheseri. Ndokwatiri kufungidzira kuti ndokwabva mvura. Because pane kadistance asati taane chokwadi. Chityo ichi chakamboitika here kunzvimbo yekuno kana kuti ndezvekutanga? Chatisai chaitika kutanga. Mune here zvamungada kutaura pamusoro pechitiko chakadai kana kuti zvamungakumbirawo kuitira mangwana? Kuitira mangwana zveshuwa iri dambudziko rauya iri. Tinenge tichitarisirawo kuti vanhu vane madhemu avo ari kumusoro ngavopota vachitarisa madhemu achona kuti madhemu ozi ayavo akasimba here. Nokuti dambudziko raitika iri kai rawira vanhu vakawanda vakavarairwa vasina zvavari kumboziva. Ineyi haisi nguva yekunaya kwemvura, hakuna mvura iri kunaya. Saka vanhu vanenge vakarelaxa vachiita mabasa avo. Saka vanowirwa netsaona dzakafanana naidzodzi. We are here in EPWORTH at this small bridge along Chiremba Road. Unfortunately, we were at home. Then we heard that the dam at Rua Dam, busted out. And we ran from home to come and see. As you can see, water was flooding over the river. And it's alleged that there are quite a number of people who have been swept away. We don't actually know the number, but we have heard that there are people who have been swept away. Some were church members who were baptizing themselves, so they've been swept as well. Right now, no one has been found as we are standing here. All these people are curious to see and to find those people who have been swept away. Unfortunately, I came here a little bit late, but should be an hour or so ago. Ndanzwa muchitaura kuti kune vanhu vayeredzwa nemvura, mungaita ruzivo here kuti ivo vanga vari pai? Some were washing, they used the river water for washing, and some were church members who were baptizing themselves. Asi sekutaura kwazviri kuitwa vanhu vacho havana kuona here kuti mvura yakuuya? It was so fast, as you can see, a burst of the dam. The water was fast and the people were caught unaware. Rwizi rwacho runonzi chii? Oh, it's Rua River. Rua River. And the dam that bursted is Rua Dam. The one that captures sewage from Rua. Asi padzimba mvura yacho inambopinda here mudzimba? Yeah, as other people were saying, some were busy removing their items from the houses. The water was flooding into the houses as well. We don't know upstream there, it could have damaged quite a lot. They are just members of the society, members of the community who are here.
and they are curious to find their relatives. Ndinokukwazisai mhuri yeZimbabwe mose masikati ano. Zita ndinoitwa Linux Mashonganyika. Panguva ino tiri kushungurudzika zvikuru. Tine kuchema kukuru munyika munzvimbo ino yedu yemuEPWORTH munyika yedu yeZimbabwe. Mushure mekunge tawirwa nenjodzi huru kwazvo inova iri kutishungurudza. Apo mvura yangoyerekana yasvika yatisina kunzwisisa kuti yabva nepi munguva ino yatisingatarisire kuti tingasangane nemvura yakadai. Haisi nguva yekunaya yekuti tingasangane nematambudziko akadai. Zvinova zvinhu zvekutishungurudza zvikuru kuwanikwa tichishayikirwa nemumwe munhu panguva ino ane mwana mucheche 3 months achisiya mwana akadaro achipererwa neupenyu. Zvinhu zvekutishungurudza semhuri yeZimbabwe panguva dzino. Panguva ino chikumbiro chatinacho ndechekuti tagona kuwana vanotibatsira padambudziko ratasangana naro, including pamwana mucheche iyeyu, kutaura kuno paari haasati atorwa pamusoro pematombo ari papa. Mwana yedu kutarisa kuti awane chikafu, awane kubviswa ipapa nekuti haana chaanoziva. Ndo hati kutarisa mangwana vachava vatungamiri. Hurumende yedu takutokumbira kana zvichigona mukwanise kutibatsirawo nenzira dzamunogona nadzo kuti mwana iyeye abve panzvimbo paari nevanhu vaanawo vauye kudziva vawane chekudya, nekuti mwana we3 months anofanirwa kunge ari pamukaka waamai, asi pari zvino hapana chaatawana up to now. Ndo zvikumbiro zvatiri kunyanya kuita kwamuri hurumende, tibatsireiwo. Tiri kuchema tafungidzwa negore dema panzvimbo ino. Kana pane zvingadai zvichidai kuti zviitwe, angave ari mashavi anoda kugadziswa munzvimbo dzedu, tinoziva nyika dzine vene vadzo. Takukumbira kwavari sehurumende kuti tigire vene venyika ino vatigadzirisirewo nzvimbo ino ive nzvimbo yakachena, tisarambe tichifungidzwa negore dema rakadai. Ndanzwa paitika chiitiko chemadzimai VANHU, hapana here vaedza kuvabuditsa kana vamwe vaedza kunotora mwana? Zvinhu zvakaita saizvozvo panoitika chinhu vanhu vanoedza nepavanogona, asi sevanhu venyama tinogona kusvika pakukundikana. Pane vamwe vaiedza kubuditsawo zvavo asi zvaramba nekuda kwekuti spidi yanga ine mvura yanga yakawandisa, uyezve chinhu chaitika vanhu vese pasina ane tarisiro nazvo. Mai vatorwa sei mwana achisara? Vangova vasiri padhuze nemwana here? Chii chaitika? Chaitika ndechekuti mai pakutorwa kwavo zviri kunzi vazokwanisa kutambidza mumwe munhu mwana, ivo vachizotadza kubuda mushure mekunge vasvikirwa nemvura. Zvinhu zvinongoitika usina tarisiro. Tina kunge taita tarisiro kuti pane zvinhu zvingadai zvingaitike chishamiso munyika medu, asi ini sekufungo kwangu munomu muri kunyanya kublastwa. Dzimba dzedu dzese dziri kusheka zuva nezuva. Zvino ndinofungidzira kuti pamwe ndo zvimwe zvinodaro zvasheka dhemu redu kusvika pakuputsika. Pane kambani yemuChina iri pamusoro apa, zita rayo handichariziva zvangu, but ndo iri kublasta nguva nenguva, zvekuti dzimwe dzimba dziri kusheka, dzimwe dzinotosvika pakutsemuka mbichana. Saka nepawa resimba rekusheka kwekuputisa kwavari kuita, I think zvinokwanisa kusheka dhemu. Kana richikwanisa kuti wakagara like kustop over uchinzwa imba ichisheka, ko dhemu riri kudhuze ikoko, zvinogona kukonzeresa. Ndo chimwe chikumbiro chatogona kuisa kuhurumende kuti vanoita zvematombo dai vawandirwo nzvimbo dziri kure neruzhinji. Nyika yedu inyika yakasununguka nenzvimbo zhinji, dai vatsvagirawo dzimwe nzvimbo dzekuti vaitewo basa ravo rwakasununguka vari ikoko, vachasevha utano hwedu, misha yedu nemhuri dzedu muno. Pari zvino hapana watati taona, nekuti vamwe nevamwe vari kwavo nekuda kwemvura iyoyi. Hapana vati vanyosangana kana kuti vabvunzane kuti zvikufamba sei. Iko rifungidziro yekuti zvinogona kunge zviri zvimwe zvezvimwe zvakonzeresa. Tiri kuno kuEPWORTH kustop over kumagada, tine rwizi rwedu runonzi ruwa. Pangoita such zichimirako changoitika, vamwe vari kuti kumusoro uko ndo kwablastika dhemu, you never know. Vamwe vari kuti hanzi izvoni pamwe kudhirima kunoita maChina kuye ndo kwakonzeresa nyaka, you never know. But vanga vachirwa chamurwizi, vazhinji vakwanisa kutiza, vamwe vatotorerwa mbatya. Asi kune mapostori anga achijorodhana pakanangana nepaABATUA. Mapostori iyayo zviri kunzi izvoni vazama kuda kutiza, wani wacho ni mukadzi
ndiye azotorwa nemvura. Saka hatisi kuziva kuti mupenyu here kana kuti apa. Zvamuri kungoona izvozvi zviri kuitika rwizi rwacho ni mvura haisi kunaya, haisi kuita sei kuti titi chii vanhu, kuti titi chii. Pari zvino isusu hasitomboziva, vanhu vazhinji vangomhanya kubva mudzimba from Norway. Izvozvi kuti tizoti tiri kuitika kuti tizoti munhu mupenyu, but vamwe vari kutaura vachiti hanzi azoonekwa achisimudza musoro vakazama kuda kumuheupa but atadza kuheupika. Saka pari zvino izvozvi so vanhu vekuEPWORTH hatitori neshemu kuti what's going on, hasitomboziva kuti chii chiri kuitika. But pari zvino izvozvi so taitokumbirawo hurumende itiheupe kuti toita sei, because kana riri dhemu rablastika, kana pane something chiri kukonzeresa zvogona kuti tikwanise kubatsirika, kana kuchinziko zvino kune vanoziva chivanhu vouyawo votiitira chivanhu mukati menzvimbo yedu, because tichapera kuparara neizvozvo. Because kunzi kwana Tafi kwese uku kuri kunzi kune vanga vane mabhotsi efish vari kunzi vanyurowo ikoko. Saka takutodawo rubatsiro kuburikidza nehurumende kuti utiunzirewo masea divers, tive neproof of evidence kuti munhu mupenyu here, kana kuti hama dzacho dzichiziva kuti pane chivanhu chiri pari, kana chibuda woya woita chivanhu chachoni. Ini ndinoitwa Mai Trish, ndogara kuEPWORTH, ndiri mukadzi wamakanika Malabuza. Saka ndoda kuti wamuye mutibatsire vanhu vehurumende, kunyanya hurumende ngaitibatsire. Kana abuda hurumende tinokumbirawo mutibatsire kuti what's going on, nokuti kunonzi kune mhondoro tichikura isusu taiziva kuti kune mhondoro dzemvura. Mutibatsire kuti chii chaitika, kana kuri kunzi machaina ari kukonzeresa, saka kutokumbirawo hurumende itibatsirewo. Zvinhu izvi zviri kunzi zvaitika exactly past 9 o'clock in the morning, kuma 11 o'clock makuseni. Saka isusu sofaka titori parwizi pacho tiri kuona kuti pamwe maybe mvura ingaserere. Kana mvura ikaserera, asi pari zvinota kutokumbirawo masea divers, so polisi yasvika. Kana polisi yasvika so toziva kuti everything is going suitable, stable, kuti zvinhu zvedu zvikwanise kuita sei kuendeka. Pari zvino takutokumbirawo hurumende kuti itiunzirewo chikopokopo chiye chititorerewo vari pamusoro pegomo, nekuti pane mwana mucheche aripo so ari kutoda food. Ende takutokumbirawo hurumende kuti mubatsidziranewo nevafirwa ivavo. Mwana ari mugomo, ari kuseri kwegomo, ane makore mangani? Mwana ari kuseri kwegomo uko ane 3 months dzekuzvarwa, asiyiwa naamai. Asi hapana here vanhu vamboedza kumutakura asi hapasi kupindika? Hapasi kutombopindika, pakatoipa. Pakutoita kunge kuEPWORTH kwaita mafloods, pakaipa. Panzori nedzimba, pane mupostori ane vakadzi 8 nemore population of children. Imba yake so iri kunzi yaenda nemvura, tatosvika ipapo akutoda help. Other side panonzi pamai mhofu, imba yake futi yapindwa nemvura, zvinhu zvitori outside. So saka zvakutodawo help yehurumende kuti tikwanise kubatsirika vanhu ivo vadonhedzerwa nedzimba dzavo dzikwanise kusimuka. Ndaona zvekare padhuze nemvura pane rimwe sowe, ndingati ichechi yechiiyo. Sowe riri ipapo, ichechi yenguo tsvuku iri ipapo, ndeyenguo tsvuku chechi iri ipapo. Ivo vanga vasipo paizvaitika? Aiwa, vanga vasipo, vanonamata musi wechishanu. Pagoma apo pane vakadzi 4 vechikuru vekuchechi kwacho, nemwana mucheche 1, nevarume 5 varipo, kusanganisira hanzi nemuprofita wacho nhere ari ipapo. Ndo vanhu vari pagomo ivavo, ndo vari kutoda heupi vanhu ivava. Asi pane vamboyambuka here vachibva mugomo pazvaitika? Hapana vamboyambuka, hapana. Ko vamwe vari kunzi vayambuka vari kumhiri, vayambuka sei? Vari kunzi vayambuka vari kumhiri, hatisi kunyatsoziva kuti vayambuka sei, because mvura iri kunzi yatangira mumakumbo. Time yakazosvika tiita towana kutonzi vatoyambuka vanhu vachoni. Varipo vakatogara paruware apo, ndopo vakatogara izvozvi, so vari kutama kubvunzwa nevanhu havasi kunyatsopindura zvinobatika. Ndo vanhu vantori neproof yese ivavo. Yanga yakawanda zvekuti yanga itosvika kuyambuka rwizi, zvinosara zvatomboitika sinzi chero mvura ikanaya. Isu takutotizawo takubva padombo ravatorwa irori tikatenderera nekuseruku, saita tozonoda kuchingirwawo futi nemvura, tichida kutotorwawo futi, mbatamhanya mbatanobudira uko. Saka zvese zvazvonzi vatorwa vadii haisati hapana chataona. Imi manga murimo mugomo? Mugomo imomo? Takurosa tikatopinda ikoko kuda kujorodwa vanhu. Imi matangira mvura here kana kuti mazoyambuka yatoyeredza vanhu? Isitazoitangira bhozi yanga yepadhuze dhuze. Saka mwangori kumashure kwangu wanga kudedzera toda kutorwawo kani. But hatina kuzokwanisa kuita sekuti tidzokere bhozi yanga yepadhuze. Topa tazotenderera nokoko. Nokuti mwana mai vatorwa nemvura, pane mwana mukomana atozotora mwana wangu akabata iwo hanzi wangosara wakamira ipapo here. But tongotenga kumhanya takunzwa maungire emvura. Batazobuda taapasera apa.
vatazotenderera kudai sonebridge kuzosvika panapa. Izvi manga musina mboziva here kuti zvichaitika? Hapana chatamboziva isu. Tanguya tichiti tikuya kuita sei kuti tikuya kuzonamata. Hatakuziva kuti zvichazosvika pakadai so. Kana muri madzimai muchidaro munondirwadza, munonge mapiwa dare iroro here? Isusu ipapo kana murota? Hapana zvataziviswa. Mugomo hanzi kwasara vanhu vangani? Mugomo ndikuziva pana musisi wangu wasara imomo nevamwe vekudhuze nekumaraini kwedu, nemwana wamukomana nemwana wamai vacho vatorwa nemvura vari pakati mugomo. Tarasikirwa nemumwe wedu ariyedzwa nemvura, dai anga akwanisa kuwanikwa mwedu yadzikama nekuti zvatotirwadza. Saka tamboya tichifungira kuti pachaitika chiitiko chakaipa kudaro. Tatoya tichiti tikuda kuzodzikinurwawo, zvino kana paitika chiitiko chakadai tatokadzikawo zvatotipedzawo simba. Tichitarisa pane mumwe wenyu sekuvaziva kwamunoita, hapana here zvavanga vakambotaura kana kurota kana zvaivanetsa zvinogona zvinge zvine chekuita nezvaitika? Ini ndisingazivi kuna mumwe wakatanga nawo kunamata nawo kana nokuti inini ndatoone masvondo mairi ndichipinda muchechi imomo, saka zvakawanda izvi ndasati ndaziva kuti pane nhau dzavanga vainadzo dziri panyama neropa ravo dzasingadi kuti vauye kupi mukati memvura. Saka ndisingazive kuna vamwe wangu achiri kunamata nawo kubva kwekutanga uko, nokuti ndine masvondo mairi chete ndiri muchechi imomo. Kwaziwai muri yeZimbabwe ndine urombo nechiitiko chaitika zuva ranhasi chekunge tichitorerwa mumwe wedu tisingatarisiri kuti sevanhu vauya kuzonamata tingasangana nedambudziko rakadai. Saka ndine urombo. Madzimai, zvaitika imimi manga magara muri mugomo kana kuti manga mamukira mugomo? Isusu tanga tauya kuzonamata. Mauya mangwa makuseni? Kwatidziye zvekuma10. Saka mukuru wati muchisvika musati matombonamata mvura yabva yatanga kuya? Tichisvika tichingotanga kuti tipfugame. Kune vamwe vanotenderera neuku kusanganisira neni tandichitori kumhiri. Vamwe ndobva vapinda nepakati. Saka pavapinda nepakati madzimai vabva vanditi, madzimai ndiyeresei, ndiri kunzwa musoro, ndiri kunzwa dzungu. Saka ndobva ndavati manje pakati pematombo panapa paiti munhu waMwari, imi michiregedzai kuuya kunoku, chitendererai muende kumabhegi mudzokere kwatabva. Saka ndobva ndadzika pasi ndichinopinda ndichida kunoyambuka kuti ndiuye kuno kumhiri. Saka time yandadzika pasi handina kunge ndaziva kuti mumwe wangu haana kuzotenderera kuuya kudai. Ndatozongozoroka vanhu vakutoti mvura yatosvika. Pandacheuka kudai ndo pandaona mvura yakudini yakuya. Saka paita vamwe baba vauya vachitotora mwana rubatsiro vachizama kuti vavabatsire, ndobva vangobvuta mwana. Ndobva vatombova vati mother, uyai kumusana kwangu ndikuyambutsei, mvura yanga yatozara, it was too late. Saka mukadzi uya atobatwa neshoko atovhunduka zvokushaya kana pawa rekuti asumuke kana kuti aite se, abva agara pasi pamusoro pedombo, ndobva atoyeredzwa nemvura. Asi imimi sekufunga kwenyu hapana here tingati maybe zvanga zvichituko kwavari zvokuti ivo pakati pesangano rese pemunhu wese ndovayeredzwa? Ini kusazozivawo hangu nekuti ini handina nguva yakareba ndichinamata navo. Sekutoti ivo munhu akauya manje manje ende dhera vatanga kutendeuka ndandisipo. Ndakatozongonzwa kuti ndiye muroora wamadzimai rasta vatinonamata navo. Saka kuti ndizonyatso handisati ndatombonamata navo zvokuti. Asi sevanhu vemweya ndinoziva kuti pachechi munenge makawanda, musati masimuka mumwe anogona kuti ndarota zvakati, mumwe anogona kuti ndaratidzwa zvakati. Manga musina here kunge maita vamwe venyu kana kuti imimi kuratidzwa kuti pane zviri kuitika kana kuti zvichaitika? Ini kusazoziva kuti nekuti ini ndambonge ndabva ndichinorasa mvura kuseri, ndaona wana madzibaba vanamata. Saka inini time yandabva ndamira padhuze ndichida kutarisa bago racho kuti riri papi, ana yangu yarova katatu chipiyaniso kudai. Saka ini ndazongotaura kuti inini mumvura umwe ina ndipindi ndaperekedza vamwe.
ndozvandataura. Vanhu vanga vachida kuenda vanga vachida kutopinda mubako. Tichitoda kuti kana tapedza kunamata tozopinda hedu kuti tiJorodhani. Zonzwa zvichinzi mvura yaputika because mvura iyoyo zvayaita yabva yangozara. Madzimai vabva vangozvidonhedzera padombo ndobva vagara kudaro mvura ndobva yatovakukura. Zvoti patombopinda mumwe mukomana achida kutirai kuti vanhu vanoti vavaona vapa. Ini chandaona ndakamira uko ndaona madishi 2 eblue achienda anga ine hembe. Saka mumashure memadishi iwa ndo pavanzi vatodarika nepapo. Mukomana yabva amhanya kuno vatangidzira kundobva atovashaya. Asi kunogumira ruzivo kumberi uko zvingaita here kuti vangazowanikwa uko kana kuti kune imwe mvura yakatowanda? Zvinoitika ndezvekuti kusazoziva kuti dhemu razara zvakadii, asi kune vamwe vakambowira kunoko vakanowanirwa kudhemu rekusasu. Zvichida kuti hachisiri icho chituko chekutanga? Ndinongonzwa vanhu vachidaro vachiti kwawirira munhu azoonekwa ari kudhemu akabva kumusoro kudidi. Asi iyi yanga iri time yekuti imvura yekunaya kwete yavhurirwa. Imi micheche yenyu inonzi chii? Chitenderano Apostolic Faith. Chitenderano. Ndaona zvekare pane imwe iri pedyo nerwizi, mungati chii kune vamwe venyu nekuti tichitarisa kuDHAMHU ndo chimwe chiitiko chakamboitika kana muchichiziva? Ini ndakutongokurudzira kuMAPOSTORI yangu kuti zvanga zvakadini kuti vanhu vanotanga avo vanokwira gomo mweya unotiratidza chiedza kana tabva mugomo. Kana muchida kuzonyikwa mosarudzirwa kwekunonyikwa kusina kunge kune nzvimbo yakadai. Ndo zvandingaudzawo mamwe mapostori angu. Because muprofita wacho tikumuti titaure naye akuramba uda kutorova vanhu ari kutuka. Because zvaari kuita zvacho hazina kuzvinzwisisa, ari kuramba achituka achipopota, saka tatoshamisika nazvo. Wanonamatira kudombo but wachigara kwaDhonoro. Wangoya kuzoJorodhani. Saka imimi maona here amai vachinyira vatorwa nemvura? Ini zvazongoitika namama ndowazongoya achanzi kune mukadzi aende here, vatazongoona mumwe achanzi madhishi aenda newasheni, vatazongouyawo apo paruware apo ndobva watanzi anzi aoneka musoro apo anyura vasimudza musoro vanyura futi, vatazomhanya kubridge uko vatanzi kubridge anyura ndisika aenda pasi vasimudza musoro vazosimudza maoko. Saka vakomana tu ndo azopinda vachivatsvaga vatowashaya. Ndokutanga here zvichiitika kuno? Ichi chitiko ichi mvura isinganaye chekuzara rwizi ndo chekutanga, but kunyura mumwe anotombonyura wachishaiwa. Hama dzinodiwa, ndofunga mazvinzwira vatauri vataura chiitiko chaitika kuti aiwa vanhu vakawanda ndofunga havasi kunyatsoziva kuti vanhu vangani vatorwa nemvura, kuvamwe vatisina kuona, asi munhu watiri kuziva ndivavo madzimai vanga vasiya mwana anga ari mugomo. Saka regai tione kuti zvichafamba sei, achazobuditswa here, nekuti kutaura kuno tasiya pasvika kave basa ravo katinoti masea divers vemumvura kuti vaedze kutsvaga voona kuti pamwe zvimwe kuda munhu achawanikwa, uye zvese kuona kwamuri kuita kuti mvura yange yatidzikirei zviri nani. Saka anogona kunge pamwe abatwa nemahuswa kana kuti aenda kudhamu. Saka isusu regai tione varidzi vebasa vaite basa ravo. Njengoba lizwile abantu bekhuluma besigabeni labanye babona isehlakalo lesisenzakala, abanye bathi wathatha umuntu oyi-1 umadzimai, abanye bathi asikabi lesiqiniseko ukuthi umuntu oyi-1 wahambayo yini, kodwa abantu abaningi bathi babona umuntu oyi-1 ethathwa ngamanzi abazayo bakwanisa ukumthatha ukuthi bemncedise ngendlela ipower yamanzi yayibuya ngayo. So ngalesi sikhathi sizatshiyela phela ama-sea diver ukuthi esale edinge ukuthi umama wangikhona ukhona, bazamthola yini, bazathola yini abanye abantu. Nxa bezathola abanye abantu bezathola umadzimai yena lo, njenge-Drewmas Media salilethela ama-updates kuze kufike ekucineni kwendaba. Asi ndofunga challenge ngoitika, ndofunga madzimai vange vaenda kusowe, vaenda nemutungamiriri wavo vatinoti madzibaba, asi mukunovhunza mukuedza kuda kunzwisisa kuti madzibaba ndo vapi, ndofunga maona ivavo vane hembe yeyelo ndo vanga vachinzi madzibaba vacho, vanga vachitotiza kutukirira nekushaudha kamera kuti musandibvunza handitombode izvozvo, of which hapana kana kuti munhu amanikidzwa kana kuti munhu aitwa sei.
2 uri mukuru wesangano unofanira kuzvininipisa nekuti chiitiko ichi chaitika hatizivi kuti vanhu vangani vafirwa uyezve vanhu vanenge vachida kuziva kuti tibatsirane hameno kuti ivo sekuita kwavo tingati utungamiriri hunenge hwakanaka here. Ndopakutendaka kune varidzi venzvimbowo vamwe vazopindirawo vatungamiriri vaedza uyezve nevemutemo vanga varipo vakuita kuti pasaite misindo kana noizi kuti basa riende mberi. Njengoba limuzusoko umadzibaba ogqoke elimbonileyo kade egqoke i-orange lo mdala ole blue nguye phela kade ethungamela abantu esontweni. Umadzimayi wangikhona nguye okade esonta esontweni likaMadzibaba yena lo. So sithanda ukubonga futhi abomthetho akade bekhona abahlala endaweni yona leyana abahlala esigabeni sona lesana abasincedise kakhulu ukuthi sikwanise ukuthi sikhulume labantu sikwanise ukuthi sithole i-information engakwanisa ukuthi lani ilincede olibe kwazi ukuthi kunokuthetha indawo ngoba umadzibaba wangikhona kade ebaleka. Kodwa njenge Drewmas Media sizazama ukuthi size sithole isikhathi sihlale laye phansi simuze ukuthi okumbalekisayo kuyini. Saka ndofunga muchirongwa chinoteera tichange takupedzisa tichikupai update yekuti zvazofamba sei chichaitika sekuvimbisa kwatikaita chiyera kuti tinoedza kuti tikuupdatei pane zvese zvinoitika. Njengazonke izikhathi, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu.